kunochiuya ikoko muchita itai basa plug ndio yanchitora video ikoko guys honai taudakisa dho vapongo bobo kuri sei makuisa dhoka vanjaya muri kuwa sei kumaziso ndiri dhoita sei asi matei wane mukaka mamuchifutidza mote iziso ndiri redio harisi kutombodakadza musabata imi pangopane chamabata zvoshuwa akuti red saka mama kuda kudzokera kudirection manje yetoita sedesign amen. Saka apa vapedzisa apo amen ndofunga apa nekunama maburi aya akasiya aborwa navachichena vanama saka kwakuzopedzisira usa anonzi chikwai yemawindows iwo then maevents aiswa vaisa maevents wangoiswa kumberi waneswa kumberi white mukati red kunze saka maevents aiswa then kitchen yedu yakazopera kitchen yakapera kuplastwa kitchen iyo mota kana kavheri saka nda kuenda kukawash kitchen ndo yakapera kuplastiwa pakuda kuzopinda stage yeroofing ndo plastering yakaitwa iyi so from there mukuona kuti yekira plastering yavo yavaita pauyu then Washington is coming here tomorrow kuti azotibatsira neuyu vada kuradzai kastondido kari apa manje kastondido kari pano tasai muone guys kona ndaimbozisa ndo zvavakazoita apa nyoro apa paitwa nhasi saka apo tasai muone zvapakaitwa sikatoshamisika kana ndichiona chistondido chikati zvazvipizvo saka ndo zvavakazoita apo maona manje mukati muchiri kudirwa mvura kuitira kuti ndofunga floor iyi iome same kuti maplasta wati zvichiri kucheneruka kuti ndofunga ndokuti zvibvere idzi ndo pavakazopesa vakanama right toenda sapa ndo pavapesa futi kunama nhasi apapo tobva ipapo apa panenge papa kuda kuti bhendererei chazovaudza pane pada kupinda mukati vapenge pane papa kupinda mukati stereki mozopaona ndipane zuro panogadzirisika apo rakatoita zikevi vanopagadzira vapongo chandowadira havati granditi zvavanotoita saka roofing yedu mukuiona iyaiya iyo saka apa vati vanopagadzirisa isi problem but panhu panatanyanya kukuratidzai ndepapapa panhu apa tazopashandira guys tapashandira ndanotsvaga patachiita mavidheos ndanotsvaga maplastic akawanda ekuti vamwe vapfeke mumaoko nekunhingirikina nekuvhara kufesi because vanoti time yacho nekuti ndizonotsvaga ndizondomatsvaga epimagogorosi so ndo zvatazoita zvipangozi ngapachibviswa pese maheja chatauti pabviswe pese musi uno takaona green nyoka mumaheji imomumu mai yekera andimbuya chikari mai uita sei unotoni ndo matemera anga vachiita achiisa nemapepa sorry tati chingoswapawo mapepa taka mamwe atobvaruka mamwe abvaruka saka kuitira mukaka godzona kuti mukaka wacho wemunhu ndinowanepi rovaitoni vanhu vechirume vakundikana madzimai saka munoona apa panhu papa pakasviba singakumini kuti pese apa pachada kuhariwa maona mapepa akawanda zisingaiti nemadhende ndofunga ana ropa anga achingokandirwa ipapa anenge asingawachiwi maona manje saka ndowatachibvisa kuti mamwe acho
zvichapuruniwa futi apapa. Then uko kuzasi uko mukuona kako ndokumwe kwanga kune maziheji, saka miti iyo ichabviswa futi yogadzisa huni dzinoda kuitiwa. Maona manje maoko chiya ndiratidzewo inini plaki. Waza maoko angu sasa maoko angu ini ndaekera ndosati mwana uchaekera zvawo ndaita mabhilisa zina ndambotanga ndichatemawo sasaoni imhoni yese dzimhoni idzi zvimwe zvangu zvidiki nambokudzai saka isi problem zvidhafu saka kwese uku imhoni ndikangobata mabhemba ndoita mhoni imwe imhoni futi iyi imwe yazoputika iyi apa papa pane mhoni futi apa iyi imhoni futi iri apa iyi apa imhoni futi imwe iri apa but dzindo dzabuda izvozvizvi saka ndoyatambika apa saka pakaipa gaizi saka kutopedza maplastiki ndambenye ndinawo but panangodayo so ndatombosiya saka sadza ndofunga ndichatodya nesipuni ndobata sei sadza racho ichi chachinobata chaekera ndikadayo ndodya sei ndodya neizvi tu dai hazviite chatodya nesipuni sadza rangu nhasi saka ndo vari kuika chimbonadzirana maichauke vachirova vanhu vanoshanda ava guys kushanda zvamaishandai chaiko saka tatopedza mahedge but kwangusara kungobvisa mazitsiga yaka at least mazitsiga aya asara zvavanane pane zvazvakaita ari mazikuru because ari mazikuru izvi vanhu vechirume anga achimanzvenga because anga akasara akahakirira saka asara akahakirira vanhu vanga vachase vachimazesa isusu bva tatanga kumadii kumabvisa saka paipo nezvi stage yatakuenda ndofunga mangwana inenge yekuti zvitsiga zvakanyaenda mudenga ka zvichidzika muzasi because tachikwadi zvanyanya kusara zvakaenda mudenga saka kudingi kwangozvidzikisa but mazikuru asara achanga achinetsa ndo abvisiwa saka ndo patiri pano dho mazviona takutesa dho rekuhosi kureva kuti tine progress yakakura then kuzasi uko hasati kwako pachapuruniwa zvimamitizvo paiswa chirugu chembudzi inini kuti chokwadi handifungi kuti pachakwanisa kuiswa chirugu chehuku because zvitinha zvakapera handiti zvitinha zvakapera zvitinha zvakapera saka kuti vachiiswa chirugu cheuyu chekuvakira hazvichabudi nekuda kuti hapachina zvitinha iri rosimbudzika rakadai karodaiswa pakati futi neapapa saka musazonyeberwa tisi madzimai akweva pese mahedge aya akadai saka madzimai aya handinaiza hanzi musi watiri kuchaekera watiri kuita because musi wemugovera ndo patiri kuda kuita either mugovera kana kuti sunday tichaona kuti pakati pe2 days idzodzo ndepapi patinokwanisa kuti tinge tichiita kabhurai kedu kekubva tabva panapa pamaimucha zvamuchose tiende kwamaisimba so tichaona kuti sunday here kana kuti musi wechingani depending nekuti ava vanenge vanopedza chingani roofing yavo but between saturday or sunday ndo patofanira kuita kabhurai kedu chichabva here mukaka chonichi hachichabva ndi chobaba tichichanonoka chibutomu changu mwari katindosvane chakashata chibutomu saka ndo zviripo but tatopedza zvedu hakupedza totopedza because mahedge anga kudai pasina kuti nyoka yatakaona kusora zuro unoka handifungi kuti mahedge aizombokweva nekubviswa ose so vanhu vakabva vangototi mahedge ngaabviswa zvacho taurai maityari kuti hapana kuonekwa nyoka here vana vakatogarapo nyoka ikafamba ikapinda muyegreen ichibuda mumahedge aya aiwawa saka takazotofunga kuti unozogona kungovhiringidza vanhu nyoka iyoyo inogona kuzotobva vanhu vachifarapo yozongoerekana yatopinda mukati mevanhu saka takazoti zviri nani kuti titobvisa zvese tikline apa uyezve taitira kuti toda kuti zvivako izvi
nyangwe anobva nepi, nyangwe anobva nekumabvazuva, nyangwe kumaodza, zvijeke atoona kuti kasi apo papi zveapo ndo paya pataiona vanhu vachivata panze here apo. Munhu wese ashamisika achiona zvivakwa izvi zvapo apa. Dzimba idzi dzavakwa nespecial toilet yacho haiti kuti munhu angapinda mukati akatonona kudai kuita toilet. Inenge imba chaiyo chai. Kana kutoita kitchen inotoita, motogara motoisa machezi, motogara yenyu motoryiramo mukati nokuti hei manakira ayo ka. Excellent toilet. Toilet yakambanaka. Bathing room yacho makurire. Inotoda munhu akaita sasisishero, inoda munhu akaita sasisishero mudhafu, dhafu korera ndiye angatokwanamo nokuti yakakurisa. Bathing room yacho inotodadisa. Saka ndo zvamuri kuona izvi, tatopuruna zvimiti nezvimaheji, tatozama, tatokweva chaizvo maheji apachena. Kwasara kuti tiipedzisa topisa neminzwa iripo ipapa nemapepa ese aitongo. Minzwa yoda kupiswa, pane minzwa kuti yakawandisa. Yakatowandisa. Handisi kuti vaiiwa nepi. Vaikweva minzwa vechiti vari kuita garden, saka minzwa yacho haisoita minzwa yacho inoda kupiswa. Maheji acho tamabvisa tikamaisa kure. Saka takutopedzisa zvimaheji tizoona kutoreka kuti panakirirewo kuti kamera kana yotorawo kusaoneka kweibuda tumwe tunhu tusinganzwisisiki, tusingafadzi, tunozodisturba building yaitwa apa nana pongo. Mashaka izomuonako kasukura nyamuta. Asukura nyamuta aisveka nakukhoma mabhanga na swihloka. Akuibhasisa ndaule. Andaule aitumile swinene hi muheji. Mara ito kwawo wanuna angakutiyelako. Izamile kudzela vanuna ku hipfunene hikususa chaka lenga la kusana. Kulenga voneka nyoka la. Haufumalekile akuheleka ufumalekile. Hikutsikani hingena hina ivasati. Hikhomle mabhanga na swihloka leswi mswona kuleswi. Amadzandzalo amakulu swa kumala vanuna kala vati chemba ku straight ka. Vamatsandzekile lava khona. Hikuhangena hina yosa hikwaswo atirha. Hiva vanuna tlhelo hiva vasati tinyikele akupfuna himbiluka hinkwayo. Sweswi ntirho wa hina wa hela toilet leyi mi yi vonaka le. Toilet leyi sasekile swinene le. Swa ku ri a yi nga faneli ku yi cheliwa chaka wa ku nuha lo. Ku fanele ku ngheniwa ku etleliwa lo. Yi fanele ku endla yindlo mara vali i toilet ne bathroom. Swi endliwa ku laha swi sasekile swinene. Mu vonaka ka hinkwayo chaka yi nga le. Hi lava ku ta kilina hinkwako la. Yi susa maphepha ka hinkwako kusukela hala. Hi khipa ka hinkwaswo leswi mi swi vonaka leswi. Ku na madende yini ka hinkwaswo mara hi ta swi hara. Mu ta ku vona se ku cincile. Ku nge hi leswiyani mu nga ku vona ku yi na muheji. I nyamutlha mi ku vona ku yi tani so. Ni nyika ku khensa masamariyeni. Ma hi nyika tamu hambi hina hi tirha ku va kona. Ni nyika ku khensa. Bika no ku kilina heji ya mamu chionapa. Tiri kushanda basa rese repamba panapa tichibatsira nemoyo wese. Munoona toilet. Toilet yakanaka chaizvo. Haifiti kuti ingapindwa yoiswa zviya zvisina zviya. Unoti imba. Ini ndinoti dai yakaita imba iyi. Vanhu vaivatamo chaivo. Yakanakisa toilet yacho nebathroom. Tiri kukilina zvitsiga zvamunoona izvi. Zvichabviswa nekuti zvakanyatemerwa pamusoro. Nekuti kuzotemera pasi manje. Tiri vanhukadzi tongoita hafu hedu. Zita izvozvo. Pasina tombodero mva vatsvaira pesa apa papasina kudero kuside kwekicheni uko. Nemasaga anga akawanda saka asi tasesvina iri apa. Toda kuiti igozobviswa futi nezvimwe zvisingangohwisiki maekera zvitoda kuti zvigozobvisiwa tichipa cleaner kuti pange pakanakawo musi watinooneka navo kana vazosara vachisava marira avo isitazama ine mere Shuwa. Tambosiya tambomira. Unoteya veduwe. Uyu apana anautenda kushanda uyu. Ndosaka maiona tine mapepa takasunga kudai. Unoteya plus unonamira. Unodemenja hembe futi. Atisa kuti zvichabva izvo zvine maoko so zvatakaita so. Azvidzi kundodzisa mvura tichibvisa. Ende zvinoteya. Taingoshinga kutoti regai tichonedzere akuvara moni demo zvatokwatuka
pamwe magloves achatoti tambo tanga takapfeka maplastic but azishanda atobvaruka kubva tabva uko tichitema ungane zvimagloves zvacho haimuka izvi hayi kuri khuni lokhu heyi kugamura isihlahla lesi heyi silukhuni isihlahla lesi sigamure nzima seze sisiba lamathuthuva ezandleni yabona uchago lengotsha lolu buhlungu okunye okumangalisayo lungakuphandla kufuze anti ndiyakwazi ukuthi nxa usebenza umsebenzi wengotsha lo kufuze ube lokuvikela ebusweni lapho kwenzela ukuthi uchago loya lungangena emehlweni ngoba lungakungena emehlweni ukuze uyemthola umuntu omunyisayo ukuze akuthelele lo chago akunzima ukuthi lapho yagijima khona yabusiza ubuhlungu so lapha hey sithwele umsebenzi onzima kakhulu kade siwenza njengoba libona sivala amehlo ngamaphepha amaplastic khona bekufuze sigqoka amaglazi ukuthi silokuze sivikele ingotsha le ebuhlungu so hey siyabonga kakhulu maSamarian lisinike lasinika umsebenzi wokuthi liyakhele umuntu wethu lo ugogo wethu lo hey endakula umuntu ongakwenza lokho maSamarian siyabonga kakhulu ngoba akula muntu owayezayimela lindaba le amakhansela labo bani lama-chief abebengasoze bekwanisa umsebenzi lo ukuthi bengayakhela umayimutsha indlu bebebuyela emuva bethi bengafika so bebuyela emuva bemthanda ngokumbona ukuthi ngoba ngumalukazana wakhona but ukuthi bebe le ndaba lokuthi ulala phandle egcekeni unethwa lizulu bebengakukhathali konke lokho but amaSamarian babuye bazonceda baba ngoJesu bakho namutsha lo bamzwela bevela khatshana phandle kwamazwe asibazi lokuba bazi uNkulunkulu kumele abazwele laba bantu kumele bangezelele iminyaka yokuphila emhlabeni lapha siyabonga usisi uShero lo kumele ukuthi umlimo amngezelele iminyaka leminyaka abase la ebekhona ukwenzela ukuthi ehambe kwamanye amazwe kulabanye abantu abadubekayo asithi sodwa thina silomuntu odubekileyo kulabanye labanye kumele abancede engapheleli kithi sodwa siyabonga amaSamarian ngakonke lokho elisenzela khona ukudla siyadla siyasuthi ukuthi sithole energy liyasinika konke ama drinks sidla isithwala lenyama yonke ihete sisinkwa letiye siyabonga kakhulu sibili hey maSamarian lihlale linjalo lingazahlala duze lomlilo liza